Hi guys, welcome to TV Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Platinum Prince achinyomba Winky D achiti munogona kuti privacy life yake chichi apa munhu atongori ngochane. Anyora akati iye togona kutoti pamwe ane private hatizive mukadzi wake apo pamwe atongori gay, atongori ngochane, ari kudyiwa namapancho. Ndozvataurwa naPlatinum Prince. Hanzi munongoti Winky D privacy, hatizivi mukadzi wake, pamwe munhu yagara atori ngochane. Saka handizivi tinoti kudii vasikuru vambuya Nandi vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Varipo vamwe vadaidzira kuti aiwa, Platinum Prince unogona ngochitaura chokwadi, nekuti hatizizive tagara kuti life yaWinky D yakamira sei, anogona kunge aritori ngochane. Asi varipo mafans aWinky D asina kubvuma, adaidzira kuti aiwa ndokufarisa kwatisingadi koko Platinum Prince. Ndosekera uchagara uri upcoming artist iwewe Platinum Prince, because pfungwa dzako, brain dzako hadzina kumira zvakanaka. Ngochane unoiziva here kana ukaitarisa? Ndozvachitaurwa nemafans aWinky D achidaidzira kuti ndokufarisa kwatisingadi. Vanhu vangu vachidaidzira kuti ko uchiri kurarama iwewe Platinum Prince, munongoziva mega. Patakagumisira kuona Platinum Prince achitaura kana kuti achiita zvese zvaari kuita izvi, it's last time paya paakarohwa kuSouth Africa achiita kunge achafa, zvichinzi anga achizama kuba diesel here kana kuti mota. Mastora akawanda mastora akataurwa pamusoro penyaya yacho. Saka Platinum Prince azobuda izvezvi achitaura nezvenyaya yaWinky D, zvaita kuti vazukuru vambuya Nandi vadaidzira kuti uchiri kurarama mwana wangu, achidaidzira kudai wakarohwa ukafa nekuti unotaurisa. Tisingazivi kuti uchiripo, because munongoziva mega nyaya yake yakatenderera pasocial media nemapictures. Asi paripo vamwe vanhu vadaidzira kuti aiwa Winky D ibhoo manje, because akazoburisa mukadzi wake, akaburisa vana vake, anogona kuzoita sei kubatirwa vana vake, mhuri yake, kana kubatwa neZANU-PF. Thank you so much. Don't forget to subscribe.